Gwangu, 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 Gwangu. Eno ishoko kuva kuna mkoma kwangu, eno yambiro kuva kuna mkoma kwangu, eno itito kuva kuna mkoma kwangu, eno teteto kuva kuna mkoma kwangu. Andei tinoresta vota, andei tinoresta vota, andei tinoresta vota, andei tinoresta vota. Ukadana kumsangano wa ZANU, Muzambe, ndai. Mukambiwa machisheti ya ZANU, Muzambe, Afrika. Mukakuwa kutu ne ZANU, tore munje, Muzambe. Mukakuwa chikafu ne ZANU, tore munje, Muzambe. Muswe kuvota, votera ishanduko. Muswe kuvota, votera ishamisa. Uwega, votera ishanduko. Saka muswe kuvota, votera ishamisa. Gwangu, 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 votera ishamisa. Right. Magadi muri Zimbabwe. Nasi ndichada kutaura briefly navanhu vari kugara muexile sezvandakaita ini. Asi vana vakanga vari muZANU. Varume namadzimai. Nyanye isu varume because ruoko rwedu ndo rwakanyanya padestruction of our country. Ndo rwakanyanya kushanda ruoko rwomurume. I should admit. Though I'm not part and parcel of varume ivavo, but ruoko rwomunhu wechirume ndo rwakanyanya kupasa Zimbabwe. Vakomana nyika, hakuna kumwe chero ukaenda kumwedzi, kumazi, kupi pano pasi pochafa wakawana imwe nyika inonzi Zimbabwe. That is the only Zimbabwe we have. So if we destroy it, we are destroying ourselves. Ndina vanhu ndichadoma mazita anoti Augustine Chihuri, Sevia Kasukwere, Jonathan Chimoyo, vazvanza vamandichimene, Nana Zhuwao nevamwe. Varume, makanga muri muZANU. Mukadestroya Zimbabwe namaoko enyu, muchida, muchiziva. Hapana asina kuenda kuchikoro. Vazhinji venyu vakadzidza kutodarika ini. Ndakangoita zvangu grade 7. Asi makaparadza nyika muchida muchiziva. How does it feel to live in exile? I've been living in exile for 20 years now. Muri kunzwa sei muchigara muexile? Makasiya nyika, vamwe venyu vane dzimba dzina 25 bedrooms. Analekera nakasukere dzimba dzenyu takadziona dzinohlisa. Una uchidero pamona vana 2 kana kuti 3. Pavanokura vanoda independence yavo vanobuda. Imwe imba shato inogona kutopinda mumba mako mune imwe rumu ikakandirira mazai ikabuda ikachochonya ikabuda. Usingazivi. Ende mari dzacho zhinji dzadzisiri dzokuhora. Imwe dzanga dziri mari dzenyika. How does it feel to live in exile? Varume. Vazvanzi vangu ndakaona vakubika chingwa. Mandichimene handizi kuti kuMozambique vachidya mabhanzi vachibika mabhanzi. Because of self-destruction. Haikona kita senzou. Nzou can destroy its own environment. Zokuti inosara isina pokufura. Ndo panozonzi paya. Culling should come in. Mauraya dzimwe. Kuti population yadzo isawanda. You don't do that with your country. Varume. Kusanganisira varipo vari kutonga ike zvino. Vari kuita hatidzidzi. Kana mamuna magatsi fanika indinawo mainda kumhuri yeZimbabwe openly. Moti sorry. Tokuona nchitaura pama Twitter pretending to be nice. Guys, we are not fools. Go and say sorry to the population of Zimbabwe for what you did willingly.
muchinyatsozviziva zvomuri kuita. Varume, nyika hainzarwo. Ameno kuti nhasi muri kunzwa sei muchigara mumupotere, muchitya kundogara nyika yamakaparadza. Musati mafunga kundotora zvimwe zvigaro chero Zimbabwe kanzi yanaka nhasi. Go and say sorry to the people of Zimbabwe. Thank you. Handifungi kuti ndoda kutaura zvakawanda, ndo zvinhu zvendani chida kutaura nemi chete pano, because tinokuona hedu pamatwitter chitaura. Vana havasi mapenzi. Manzwa. Thank you. Gwangu, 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 Gwangu. Erino ijoko kuba kuna mungoma kwangu. Eino yambiro kuba kuna mungoma kwangu. Eino ititito kuba kuna mungoma kwangu. Eino jenjeto kuba kuna mungoma kwangu. Ande, chino reista